Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Anzi Elonashi, inini ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Ndiri munhu anopindawo mumaclubs, saka ndakazosangana nevamwe sugar daddy. Baba ava vanondichengeta zvisingaiti. So pakutanga vaindiudza kuti ivo vainge vakafirwa nemukadzi, asi ndakazozvibata kuti vainyepa, vainge vatori munhu ane mhuri yake. Saka mukadzi wavo akazofind out later on kuti ndizvo zvavapo, akabva afona achindituka. Then baba ava ndakazovaudza, ivo vakazondinyengerera, ndikazovabvuma zvekare because ndainge ndamboramba. But recently inini nababa ava takanorara kulodge, but the whole night nengo yavo yairamba kushanda kusvikira inini ndazoramwa. But semunhu ane mari dzake unongoramwirawo mumoyo, hauzozvirakidzi kuti watodhiniwa nesituation. Okay, fine. The next morning ndakati ndavakumba, mukadzi wavo akabva asenda audio iyo yandakutumirai mukoma, achitaura iye kuti mainini zvamuri kuita izvi munofira mahara, inini garai maziva kuti ndiri mutonga, handiti nezuro nengo yababa yakaramba kushanda here. Saka kana mukaramba muchiita nharo, mangwana yenyu nhengo ndiyo ichatadza kuzoshanda. Saka ndazoforwardira audio iyoyo kuna baba ava, but ivo vabva vacreata group vakabva vati ndinokudai mose muri vaviri, but kubva ipapo ndiri kumonyewa mudumbu sekunge mune munhu ari kusvina matumbu angu. So inini ndabva ndango exita group, ndikabva ndakumbirawo ruregerero kumukadzi wababa ava, but iye angoti aiwa amainini, handiti manzi munodiwa here, ko inini ndinopinda papi pakati perudo rwenyu? Continue as usual amainini, asi zivai kuti tichanosangana kumberi ikoko. Please mukoma, ask for me kuti should I continue na baba ava, and also ask kuti mudumbu mangu muri kurwadza haisi fie chete here yangopinda mandiri. Please when you post, don't share the audio yandakupai ndatenda. Ndiyo yanga iri confession yemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elonashi, please hide me. Inini ndakakurira mu church inonzi Name of Church Hidden. Church iyi mukoma atibvumidzwi kurarama a normal life, even kupinda pa internet atitotendedzwi nekuti zvinotonzi chivi kuna Mwari. But inini mukoma Nashi ndafunga kubuda mu church iyi because I can see kuti hapana kana chokwadi chiripo, asi kusiya kwandichaita church iyi ndinoziva kuti mukadzi wangu nevana vangu they will want nothing to do with me anymore, because ndiwo mutemo wechurch wekuti kana ukangobuda muchechi umu automatically zvinoreva kuti hauchakwanisi kupinda denga zvekare. But I am prepared to face the consequences. Mukoma Nashi, about your program I am always listening because it keeps me company, because I really don't have anyone else anymore. Please when you post tell me so that I can read my comments evamwe. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi Elo mukoma Nashi, please post for me as Haidi. My confession yakamira sekudai. Inini ndiri kudanana nemumwe murume, asi mukudanana kwangu naye inawi yekuti ndakamunyepera makore angu nekuti ndaitya kurambwa sezvo ndainge ndatomuda by the time yaakazondinyenga kwacho. Mukomana uyu anoshanda basa rekugadzira maceilings nekupainta, saka akauya kuzoshanda pamuIndia pandinoshanda ndichiita stay in. Saka iye akanditaimira ndichisuka, akabva andikumbira nhamba, inini ndikabva ndamupa. Saka inini naye tiri vanhu vekuti takatanga taita bonde tisati tabvunzana zvakawanda. Saka akazondibvunza mutupo wangu pa WhatsApp after ndabva kumba kwake, then akazobvunza makore angu. Saka iye pakati ane 26 years ndakabva ndanyepa because inini ndine makore 32. Saka pandakaona kuti ainge ari mwana mudiki, ndakangoramba ndakatsika ndichimudza makore ekunyepa nekuti ndinomuda. But problem yavapo iye ari kuti tinofanira kunotora mapassports tiri tose
kuZimbabwe. Manje inini ndiri kutya kuti ndikaenda naye anozoona chitupa changu apa iye ari kuti ari kuda kupfuura achindireva kuvabereki vangu veduwe ndoita sei ndisaluza marriage iyi. Ndanga ndamuti tinozoenda kumba next year because I am trying kuti nhombo itange yabata, at least anokwanisa kuzondinzwira tsitsi kuti ndine nhumbu yake, but I don't have peace of mind. Ndinogara ndichitya kuti I will lose him. Ndinotombofunga kutsvaka vanhu vanokwanisa kusunganidza moyo yedu kuti tisafa takarambana. Mukomanashi, iyi ndiyowo nyaya yangu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please hide me. Inini ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa. Ndainge ndakamboroora asi marriage yacho yakazopera nenhau yekuti kana mumba usina mari mufaro chaiwo unonetsa kuti uvemo. Saka after ndarambwa ndakazofamba ndikapihwa mushonga welaki rekuti ndiwane basa. So ndakazobuda muZimbabwe ndikauya kuno kuZambia kwandiri ndikabva ndawana basa rainge rakanaka chaizvo. Upenyu hwangu ukabva wachinja so fast. So ndakazodzokera kuZimbabwe muna June ndikanotizisa umwe musikana wandigere naye izvezvi, asi ndisati ndaroora mukomanashi. Almost each and every day ndairota ndichiita bonde nemukadzi murungu. Zvazvinoita ndezvekuti kana ndakarara panze panongoita mhepo inenge yakawandisa, then ndinobva ndabatwa nehope, ndobva ndatanga kurota murungu uya achiita bonde neni. Then pandinozomuka makuseni nengo yangu inenge yakatsemuka tsemuka sekunge ndinenge ndaita bonde zviri very rough. Saka ndakazoti regai ndiroore, zvimwe kuda zvinhu izvi zvingapera. So pandakazoroora zvakambomira, asi mukadzi wangu paakazobatira pamuviri murungu uya ava kudzoka kuhope akatsamwa. Anongoti uyu anofira muleba, obva atofuratira. Kunyangwe masikati chaiwo ndiri kubasa munhu anokwanisa kungotaura nyaya but anobva angoti kuleba kuchafa munhu, but munenge muchitotaura imwe nyaya isinei nezvekuleba kana zvenhumbu. Uyezve munhu uyu anenge ataura anobva atovhunduka kuti ko zvandataura zvabvepi. Mukomanashi, nhasi kuma 3 am ndarota murungu uya akapfeka gauni remuchato achiti ko wakaputsirei chirango, wakadii kutaura kuti wava kuda umwe mukadzi, manje uyu anofa muleba. Ndokubva afuratira. Ndazotoita zvekumutswa nemukadzi wangu achiti ko muri kuchemeiko kuhope? Hama dzangu zano handina. Ndakambofamba in secret kuno kunyika kwandiri, zvikanzi laki randakapihwa rine chirango chekuti ndinoita vana, asi vana ava vandinoita vanoitika muspirit. Saka mukadzi uyu wandakazoroora ndaifanira kutanga ndabvunza zvaidiwa ndisati ndamupa nhumbu. Zvikanzi kana mimba yacho ikasabviswa anofa iye nemwana. Mukomanashi, inini ndiri munhu mugiant kana makanditarisa, asi ndiri kuonda ndichingofamba. Ndava kutopindwa nemweya wekuti nditsvake kubvisisa mukadzi wangu mimba iyi, but iye asina chaanoziva. Asi zano rekuti ndoibvisisa sei mimba iyi handina. Kana iri nhau yekuti ndirase laki iri hazvigoneki, nekuti kufa kwangu, nekuti zvinonzi ndine mwana mukomana kuspirit. Saka kudzinga mushonga uyu zvine kufa kwangu mukati. So pandakatora mushonga uyu mukoma, chokwadi ndechekuti ndakatemererwa nyora pazasi penhengo yangu, asi handina kuda kubvunza kuti nyora idzi ndedzei. Ndiri kutsvakawo angakwanisa kundibatsirawo, nekuti mudzimai wangu mimba iyi iri kukura. I need help even yekuti mimba iyi yobviswa sei mukadzi wangu asingazivi, because I want to save her life. Please post for me mukoma. Ndiyo confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, ndiri kutsvakawo rubatsiro. Kana mukasahaidha zita rangu hazvina kana basa. So zvakaitika last week ndezvekuti inini negirlfriend yangu takataura kuti tiri kuda kumbo experience zvimwe zvinhu zvatisati tambo experience pabonde. Saka ndakabva ndatanga kumudya kuzasi kwake, asi chava kundinetsa ndechekuti the following day pandakazoenda kubasa ndakasvika ndikabva ndanzi
basa rapera ndakaita zvekudzingwa sekunge ndaiva imbwa. So ndanga ndichikumbirawo kuziva kuti izvi zvandakaita inini negirlfriend yangu zvekudyanana kuzasi zvinopawo here mabad luck, because madzingirwo andakaitwa pabasa nanhasi ari kundikatyamadza. mukomanashi kana muposta muzondinotifya ndikwanise kuzoteverera mucomment section. ndiyo confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri seiko mukoma? Yangu haisi secret but kutotsvakawo mazano pano hama dzangu, and my story is long. Ndiri mukadzi ane 32 years and ndakaroorwa muna 2013. Ndakaita problem yembereko for 5 years and ndini ndainge ndiine problem cause murume wangu had mwana from previous relationship. 2016 murume akazondiendesa kuchikoro and by God's grace ndakazobata pamuviri ndava mufinal year kuchikoro, and before that he would cheat on me saying kuti hausi kuita mwana, and I had to understand that cause by that time ndaiti ndini ndainge ndiine problem. So ndakati ndava nenhumbu yainge yava ne7 months ndakazozvibata kuti murume ainge akatomitisa, and mwana wacho she is 3 months older than mine. I had to understand again cause ndaiti ndini ndakanonoka kuita mwana. Ndakazobatsirwa mwana mukomana and mwana wacho akazvarwa achirwara and they had to operate on him. Iye haana kuzoona mwana, aingoti ndakabatikana nebasa nekuti iye ainge ari kuSouth Africa inini ndiri kuZimu. Akazouya mwana atova ne3 months and he had to stay for 1 week ndokubva atodzokera. Ndikati ko isu zvikanzi zvinhu hazvina kumira mushe, we had to stay the whole year again inini nemwana ndiri ndega, and ndakaona kuti zvainge zvatonyanya. Ndakazodzokera kumba kwedu, ndipo paakazotumira mari tikazouya kuno kuSouth Africa. Day randakasvika ndakatoziva kuti he is cheating on me nemukadzi umwe ainge ari muZulu. Kumubvunza zvikabva zvanzi I want barika. I had to fight kuti vasiyane cause ndaida imba yangu. Vakazoti varambana. Inini I then found out kuti I was pregnant again and I was so happy. Mwana akazoti azvarwa ndikabva ndawana basa kuPolokwane, but isusu taigara kuJoburg. Ndakaenda kubasa because it had been long ndakagara nekuti basa raindinetsa. So ndakazotanga basa iroro kutanga this year. Iye haana kana 1 weekend yakauya kuzoona vana. Takazovhara muna June because I am teaching, ndipo pandakazoenda kumba. Then after 2 days ndikazoudzwa again kuti I want to marry another wife. Inini nekuda emotional stress yandakambo experience before, ndakamborongedza mabags angu ndikadzokera kubasa, though yainge iri holiday ichangotanga. Until now haana kana kuzomboona vana. You will just send me mari yechikafu yevana. Kana ndikasiya this relationship ndinganzi ndiri wrong here? Please help me nekuti andichazivi. Ini ndaiti all these cheatings inhau yemwana wandakanonoka kuita sekutaura kwandamboita. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Inini I need real help. I am a lady who is confused. I am aged 28. So nyaya yangu yakamira so. Ndiri munhu anofarira kuzvishandira even though zvinhu zvangu zvichimboita ma ups and downs. Problem yandiunza pano ndaita confusion mukufamba ndichida kunobatsirwa zvebasa rangu. Maprofita ari kundishandira anotoita zvekwamwari chaizvo, asi chinondishamisa vanoti kana vapedza kundishandira vanopedzisira vanditi tengai wine iitirwe munamato zvinhu zvenyu zvikwanise kufamba zvakanaka. Saka inini nekusada kwangu izvi zvemanjuzu ndinobva ndatosiya ndobva ndatsvaka pamwe, but pandinenge ndaenda ipapo ndinosvikoudzwa zvimwe chetezvo zvekutenga wine. Apa ndava nemaprofita anokwana kuita 5 ari kutaura chinhu 1. Manje ndauyawo pano kuzotsvaka mazano. Handidi kurasika oro kupinda muzvinhu nekushaya zivo. Not handiti zven'anga oro chii. Ndinotoenda kuvanhu vanoita zvekwamwari but ndivo vanosvika vachitondudza zvemanjuzu. Please mukomanashi, notify me when you have posted.
ndiyo nyaya yabva kune mwanasikana uyu. Saka ndiri kukumbirawo kuti kana kuine vanoziva zvemanjuzu, please nyorai mucomment section mwana uyu akwanise kubatsirikana. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please hide me. Ndiri kunyora misodzi yangu iri mumatama. Inini ndakatengawo tin money riya rekuti unokwanisa kuchengetedza mari yako. So takazotanga kuchengeta mari yedu mugaba iroro, asi gaba iri takatoriisa pasi mufloor chaimo, tikabva tanama nesamende, kuri kuitira kuti chero pakazosvika munhu hapana angaziva kuti mari iri papi. So mugaba umu ndakatoisa salt yematombo mukati imomo, tikati tinozorivhura muna December ndava kuenda kumusha. So kuswera nezuro ndainge ndatorukwa ndichiti ndinoenda kumusha nhasi musi wa 22 December. Nezuro murume wangu akatora matools ake kuti tibvise gaba riya. Takabva takudubura gaba riya, takaona musina kana 100 rand zvayo. Apa mainge mune 8,300 rands. Veduwe ndapererwa. Pane vakambosanganawo nazvo here? Please, zvinhu izvi makazvikunda sei? Mari haina kutorwa nemunhu, nekuti mari iyi tainge takatoinamirira mufloor, ende pataburisa gaba iri ranga risina kana chinhu. Mukomanashi, ndinokumbira kuti kana maposta mozondiudza. Ndiyo nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava, nyaya inorwadza chaizvo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. The following confession ndaireceiva as a short message. I hope kuti vachazodzoka vonyasotipa the full confession. Pari zvino regai timboverenga message iyoyo yavatitumira. Hanzi elo mukomanashi, please ndivigeiwo. Inini ndakaromba, manje ndava kunetsekana kudzorera zvinhu izvi nekuti ng'anga yacho handichaione. Vamwe ndivo vari kuti ng'anga iyi yakafa kare kare, manje ndanzwa nekudyirwa mari yangu. Nyoka yandakapihwa iyi yava kuda ropa. Please ndibatsireiwo kana kuine vanokwanisa kubvisa urombwa. Ndiyo nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, please post for me. Inini ndinoda kureurura zvatakamboitawo sevanhu veukama, even though zvinhu izvi zviri very strange. Mukomanashi, inini ndakashayikirwa nemwana wangu. Mwana uyu ainge ava ne2 years. Mwana wangu uyu akangorwara zvainge zvisina kana tsarukano. Apo ndainge ndashanya kumba kweimwe hama yangu yaigara kuHarare. Hama yangu uyu aiva munhu aitozvitamburirawo. So mwana uyu akati ashaya kudaro taifanira kuti tiende naye kumusha kuti akwanise kunovigwa ikoko, but painge pasina kana sendi. So takabva tangoita zvivindi zvekuti titore mutumbi wemwana uyu. Inini ndakazobereka mwana wangu kumusana, ndokubva taenda kurengi yemabhazi kuMbare, ndokubva tanokwira yedu mbhazi raenda kumusha. Takazoti tava kusvika kwanyashanu, umwe musikana ndokubva ati, nai mother, kumwana wenyu uyu indava kurara kudaro. Kubva zvamapinda mbhazi mwana uyu haachemi, haayamwi kana kumbomuchinja nepi. Mwana uyu ari boy here? Inini ndakangoti ari right. Then musikana uya akabva aita dzungu, ndokubva adanidzira driver webhazi kuti, driver, madii mambotarisa mwana uyu wamadha ava because anenge asiri bo. So driver akazoti achinobata mwana uya wanikwe mwana ainge aoma kudhara. Vanhu vakavhunduka ndokubva vatanga kupopota. Inini ndakabva ndatanga kuchema sekunge mwana ainge atofira mubhazi imomo. Mukomanashi, iyi ndiyowo secret yangu. Ndiyo nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo nashi, please post for me. Inini ndiri mukomana ane makore 29. Confession yangu ndeiyi. Inini ndiri munhu ane ruoko rwekuba, kutoba chaiko, but kuba kwangu ndinowanzo kusecha mabhegi evanhu angu, especially vaya vanenge vari parwendo. Sometimes ndinogona kutobhadhara kombi kana bhazi, but ndinenge ndisina rwendo rwekuenda kunenge kuchienda bhazi ikoko, but ndinenge ndichida kungoenda so that ndinokwanisa kuzosecha vanhu. So one day ndakazokwira bhazi ndokugara paside nevamwe amai ava vainge vaine kamwana kadiki. Takamboita nyaya ndichivavaraidza kusvika vaakukotsira. Inini ndakazofara kuti zvangu zvainge zvaita. Ndakatanga kusecha bhegi ravo zvinyoronyoro hangu. Pandakanoti muhomwe hombe so, ndakanzwa kutonhorerwa, ndikanzwa kuti ruoko rwangu rwainge rwanyura. Pandakazodzoka ruoko panze, wanikwa
ndainge ndanyudza ruoko rwangu munapukeni, ndakaburisa ruoko rwangu rwainge rwakazara tsvina. Hei, ndakasvoda. Apa amai vaya vakabva vapepuka ndokuvhunduka kuti kochii chaitika, konai bhudhi, tsvina yemwana maiwanepi? Ndakangoramba ndiri zii. Pavakatarisa bhegi ravo ndokuona kuti rainge rakashama. Takabva tatanga kunetsana kusvika vadeedzera kuti mbavha mubhazi. Bhazi ndokubva ramiswa. Ndakabvunzwa kuti kotsvina yainge izere muruoko rwangu ndainge ndaiwanepi? Ndakashaya kana mhinduro vedu wee. Ndakabva ndaburutswa mubhazi imomo ndokubva ndangosiyiwa pakati penzira. But ndainge ndichingosvoda, chero nanhasi kana ndikazvifunga ndinongonzwa ndichisvoda zveumbavha. Ndakabva ndangosiya ndikabva ndauya kuno kuJoni kwandinoshanda hangu ndichiita zvemugadheni. Ndiyo confession yabva kuna Haidhi. Vedare mungondiregererawo nekuti pandanga ndichiverenga confession iyi ndatombobatwa nesetswa. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Vadiwa vateereri, ndinongokukurudzirai ndichiti pamunozoenda kunzvimbo dzemafaro this festive season, please, kana paya pamunozonwa doro, avoidai kuita musindo nevanhu, nekuti paChristmas kudai shuwa mhepo dzinosimuka dzinenge dzakawandisa.